Mr. President. I'm hot smile, I'm Mr. I can see Mr. President. Fantan levels na ribe MST, I'm a titodi Mane chuondo mfungwa kungoda kunzika vanonkunda kusvika pavari vototanga kakuvhunda vaida kunditsenga kutenga serunda. On my marks, pinda class bora ndinaro inini handiri pasi chaja varipo endeka havandirasi ekuti ndinashi saka ndingachi andiri mwana waAlpha and Omega andirarame nekuchinipoteka ndiri madzimai vakatendeka amwari daima vakareka agemura vori kubaka-baka vane midzi zvavakabata-bata 90 minutes bora itikitaka plus choka rekutovharisa mpaka handishandiswe nasatan ikuchinja magiya ninewopo mapatani handitolarite devil vaida kundikatira makepo handishandiswe nasatan ikuchinja magiya ndinewopo mapatani handitolarite devil vaida kundikatira makepo. On my marks, pinda class bora ndinaro inini handiri pasi chaja varipo endeka havandirasi ekuti ndinashi saka ndingachi aikenyidaita mutinimira kodoravo tiro rukukuchidzira kuti ndisvike pandiri kushingirira ndiri madzimai vondibatirira aso we press kutamba ngoma sekutamba chess pfungwa dzangu dzakangozara mavhesi andiri shiri isingabude munesi handishandiswe nasatan ikuchinja magiya ndinewopo mapatani handitolarite devil vaida kundikatira makepo handishandiswe nasatan ikuchinja magiya ndinewopo mapatani handitolarite devil vaida kundikatira makepo. Mane chiondo mfungwa kungoda kunzika vanonkunda kusvika pavari vototanga kakuvhunda vaida kunditsenga kutenga serunda. On my marks, pinda class bora ndinaro inini handiri pasi chaja varipo endeka havandirasi ekuti ndinashi saka ndingachi andiri mwana waAlpha and Omega andirarame nekuchinipoteka ndiri madzimai vakatendeka amwari daima vakareka agemura vori kubaka-baka vane midzi zvavakabata-bata 90 minutes bora itikitaka plus choka rekutovharisa mpaka handishandiswe nasatan ikuchinja magiya ndinewopo mapatani handitolarite devil vaida kundikatira makepo handishandiswe nasatan ikuchinja magiya ndinewopo mapatani handitolarite devil vaida kundikatira makepo. Mr. President.